Pane mudzimai anonzi Ian Nometa Chikunguru uyo anoshandira inonzi Heritage Funeral Parlour inowanikwa paRusape General Hospital. Akasungwa around muna April, musi wa9 April, kana ndisingakanganise, akasungwa around 11 PM dzemanheru nemapurisa. Ndofunga akasungirwa nyaya yeloitering, handiti akasungirwa nyaya yeloitering, but nyaya yake yakazoraswa nedare kana kuti akazoonekwa akanga asina mhosva panyaya iyi. So chiteerera sanda kudzai nyaya yacho zvizere. Kana unga usati wasubscribe paSaint TV, mukana uchiripo kuti udi usubscribe, otena on your notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos, pega pega patinowinza nyaya dzichipisa, you will be notified. Ndichito zvukudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Nyaya iyi iri kunzi yakaitika muna April, yakanga ichiri mukati mekuferefetedzwa mekuferefetwa amene mumataredzi mhosva kwaRusape uko, kuchinzi mudzimai uyo akasungwa I think nenyaya yekuloita, dzakanga dziri kuma 11 PM. But nyaya yazoongororwa zvizere. Kuri kunzi mupurisa anonzi Constable Brian Kasu pamwe chete nevamwe vakanga ainawo, iye chete ndeyakazikanwa zita. Vari kunzi Constable vakazokumbira rudo, handiti vakakumbira rudo kumudzimai uyu manheru. Panguva yakaitika nyaya iyi, vari kunzi vakanga vachitotsvetsva kana kuti kupfimba mudzimai uyu. Akazoonekwa kuti akanga achibva kubasa panguva idzodzi dzaakasungwa na Constable Brian Kasu ava. Mushure mekunge Constable vakarambwa, kunonzi vakabva vamusunga mudzimai uyu, obva vamukanda mukati. Izvo kwani mudzimai akanga achitobva kubasa kuma 11 PM kumochwari, because anoshanda kumochwari paRusape General Hospital, aishandira inonzi yeHeritage Funeral Parlour. So akabva agumbuka nekurambwa, obva ati mukati shandisa masimba. Chinova chinhu chinodisappointa vazukuru, kushandisa masimba ebasa kunge uri unosunga munhu, especially mudzimai ari kutobva kubasa. Munhu waunofanira uchiprotect, womupfimba, wokuramba, womusungira izvozvo, aitai kwazvo. Mapurisa aitai kwazvo. Nyaya idzodzo tinodzinzwa kakawanda, dzinosichitika kakawanda, zvinova zvinhu zvinorwadza, zvinoshungurudza, kushandisa mabasa zvisizvo, handiti kushandisa mutemo zvisizvo. Amene kuti munozviona sei? Ngatikomentei. But mudzimai uyu, she's finally free. Akatozoonekwa nedare redzimhosva kuti akanga asina mhosva, officer ndo akanga ane mhosva. Isingazoti officer vakakandwawo mukati here, because yotori mhosva yakatopara kai, plus kuwestera munhu time, ivo vachizwa zvavo kuti vakanga vachitsvetsva munhu. Ngataura nemakoments kuti munofungei nenyaya dzakadai, uye kana dzakadaro dzakada kumboitika kwauri. Ngatidzitaure panapa. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Much love.